Haleluya. Amen. Handisi kuzoparidza, ndakungotaurawo katestimony kadiki pamusoro pa mdhara Harry Jim naJohn Jim. Mdhara Harry Jim munhu aifarira kugeza. Mdhara Harry Jim aimuka kana kuma 4 kana kuma 3 achipinda mubathroom achiti ndoda kutangira vose kugeza saka ndoda kukurudzira hama neshamwari zvikuru sei vazukuru asi makutaura inini kuti mugeze zvaiita sekuru wenyu nesuwo tese tiri pano timukire kuita sei kugeza he was a smart old man and then mukoma John Jim manzwa mumwe achimuti Deans koma Deans isu taimutiwo Pele mambo webhora. Ah, munhu anga akasununguka, munhu aifara nemunhu wese. Saka shoko nderekuti kana uchinge wageza samudhara Harry Jim wofara nemunhu wese. Ameni. Ndaizokumbira ndaizokumbira kuti tive vanhu vane runyararo panguva yakaita seino uye tive vanhu vanofara kunyange panguva yakaita seino tichifarirawo zvaitwa nehama neshamwari kuita zvinhu zvakanaka kudai todzidzawo. Amen, amen, amen. Tinotenda. Tine zita rimwe ratashandisa vazhinji vashamisika rokuti December. Tarishandisa nechikonzero chokuti dai tati Kandiyado vamwe vaizouya vakawanda, saka tashandisa first name anditika ndivo baba Kandiyado wamanzwa vachinzi vaDecember vaya ndibaba Kandiyado. Tinotenda naizvozvo. Regai ti kutaura kwandiri kuita uku kuitira kuti mudzimai waHari Jim anova musikana wandakasiirwa akaisvonaka achiburutswa mumotokari limo iyi e, takatoihaya handitika kuti iite sei itakure musikana wangu uyu ndewangu vose vari kungomirizika mirizika maboyfriends asi chaiye murume wemusikana uyo ndini ndiri pano handiti drive tinoda kutenda kuti vasvika regai ndidzosere mukana uno kune vandipa Tingovaomberera maoko nai. Ah, chinhu chaitwa ichi regai ndichiti gagaga chinhu chaitwa chinhu chinofadza chinhu chino chinokomborera chinhu chinokopeka kana uri dofo rinokopa unokopa zvakadai nai nokuti chinhu chakanaka pamisidzwa shongwe hapashaikwe Nehemiah chapter 2 anoti iye mwoyo wangu wakabatikana nokuti masuo ekumarinda ekwangu kana ruzhowa rwemarinda ekwangu haasina kumira zvakanaka. Regai nditaure shona yakadzika. Makuva ekwedu adhirika, haachaoneka nokuti tiri kuisa matanda, handiti patinoviga hama dzedu anoora, anodzika, vazukuru vachaonei? Saka kana paiswa shongwe sezvizvizvi, hama dzangu, tinokopa chakanaka nai. Ngatimbopai kamheremhere kekupembera nekufara nezvaitwa nemhuri. Ah, nditenderei nenguva inoyi vazukuru vamira ndaona kuti vamira saka ndichataura kune zvese zvandaida kutaura vazukuru panguva inoika nekuda kwechinhu chakanaka nechiitiko chakadai chekuunveila takuunveil mwenga right panounveilwa mwenga kana panopinda mwenga ndakamboona imwe program yakamboitwa kune kwambonzi kwadecember hameno ndekupi paka pa, vanhu vanga vanga akafuka jira rewhite handiti harina kungovhurwa chete raivhurwa muchinge maita sei maita sei kushonongora handiti mukwasha aripo usandivenge hako usandivenge hako atotiza kule alright. Saka ndinoda kuti tisvike pakunopembera, handiti, nekufara pachaanveilwa vazukuru. Ndimi ruzhowa. Tinoitawo zvinyoro nyoro, handiti, kwete kungoti apangovhurwa ka. Mukwasha anoshonongora tezvara. Hakuna zvakadaro nai. Right, toda ku patiri patiri kuanveila apa. Right, vazukuru, vazukuru mukamira neodha yenyu, handiti, zvakatinakira, handiti ka, neodha yenyu. Maruwa enyu aya imbomirai, handiti, tichazoisa maruwa kuseri kweunveiling. Anogona kudisturba ikaya, aise musoro, aise musoro asinga kudisturba. Ayo vepurezidendi ochimuriko muchiimba, vazukuru achiita zvinyoronyoro nai. Ndichada one muzukuru, pane muzukuru wandanzwa anenge akati fundei mbijana, kwete mbijana, stereki, ndiye achazotiverengera zvinyorwa zvakanyorwa. Ndorasekuru kaira, handiti? Alright, wonderful. Mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga, aiwa mururu. Zvatinoita, handiti, vazukuru vaiva vakutanga kusvika manje apa tikanenge vazukuru ava. Vose muzukuru zvipo manenge. Mumwe muzukuru ari apo, maAmerican. Ini ndambotaura wani. Mumwe muzukuru uyu, maAmerican. Right, Endapo. Isusu tati alright, kana zvanetsa stereki, Unotorerwa. Musikana wasekuru Jim achangouya neruva rake revale nhasi, Valentine. Oh, achauya neruva rake rechi revale inoti hamusi kuda kakuunza chi, hamusi kuda kuunzwa mari. Garai mandipa mari. Ko vazukuru bvisaika. Hallo, American, hanzi bisai mari. Tisu vazukuru vacho. Eh, ndiwe. Vari panapa noti. Tisu vazukuru vacho. Alright, anyway, anyway. Vakamira apa vaitiwa. Baba icho batai munhu. Kubvisa nje, anobvisa mari yacho ndiani? Inza ndobvisa, inza ndobvisa. Aiwa, ndikubvisirai sei? Bvisai. Aiwa, ndikubvisira, ukutora vhidhiyo. Aiwa, ndibvise, handiko. Kwini ndobvisa sei? Hakusi kwangu. Aiwa, unobvisira varoora. Varoorera hapana varoora. Aitorwa nevaroora, unobvisirana. Good girl, good, good, good. Itai fast up. Mari dzavo idzi. Imi, chii chakumisa zvinhu izvi ma inini manje? Handiko, zvatopera. Yamari. Yapfurikidza. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Zambozamawo. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Alright, pamusoro regai tichipfuurira mberi ka. Regai tambonzwa muzukuru achiverenga. Toda kuti ativerengere zvakanyorwa patombstone pashongwe yamisidzirwa mukoma Harry Jim. Ndichaverenga zvakanyorwa padombo rasekuru. In loving memory of Harry Jim, mundangariro dzerudo rwaHarry Jim, akazvarwa date of birth 29 October 1933, mugorera vakazotisiya musi wa4 June 2006. We think about you always. Tinofunga nezvako mazuva ose. We talk about you still. Tinongotaura nezvako nanhasi. You have never been forgotten and never will we hold you within our hearts. Hatina kukukanganwai ende ticharamba tinemi mumwoyo yedu. And there you will remain to walk. Ucharamba uchifamba and guide us through our lives. Ucharamba uchifamba uchititungamirira our lives. Chirungu vekuAmerica kuti correct. Lives. Ucharamba uchifamba uchititungamirira muupenyu hwedu until we meet again, kusvika zuva richasangana zvekare. Hallelujah. 2 Timothy 4 verse 7 to 8, Timotiya 2. Ah, Timothy, yes. 4 7 to 8. Tinotenda. Makuda mukutadza kutaziya. Right. Mufundisi, maita basa. Marecruita mumwe muvhangeri uyu. Uyu akufanira kutanga kuchiinterpreta vhesi yaataura nezvayo yaTimotiyo. Powerful. Tinotenda zvikuru nekumisidzwa kweshongwe yaHarry Jim, uyo ari kurangarirwa nemhuri, vazukuru, vana nevazukurubwi. Grand grand. Aha, tinotenda zvikuru nekuda kwebasa guru raitwa panapa. Pane chikonzero chekuti timboimba, ticelebrate, tichigadzira kuenda panera mukoma John. Hallelujah. Amen. Mwari vedu vanogona. Mamunono. Mamunono. Vese. Niye mamunono. Imwe. Vazukuru mamakamira apa, hamuna kucleana cleana kuti gogo. Taisira varoora. Ndezvevaroora kana. Kuti mamuna wacho. Mazambi yacho. Mamuna wacho yakunofaka Valentine pamene. Panguva inoyi regai tisiyire mukana. Vatora mari ngavacleane. Ah, bana mbuya makazi. Vatora mari ngavacleane. Vanhu vatora mari ngavacleane. Yes, vatora mari mahara. Alright, panguva inoika. E, achimwene aripo mupano. Tatongoza bambo. Bambo Hari. Alright, regai tipe mukana gogo vaise ruva ravo revale. Revale. Nhasi ivale. Thank you. Vatore vane mafoni ane nhingire. Was isu yedu mafoni manhingire. Gara nemwe. Nhasi hapana kuchema, kuita. Nyamukani. Hapana. Mamunoona fona Valentine. Varoora vakapfugama here ava vese? Vanhu vangoita vairo rumwenyu varuda Valentine. Pamusoro. Pamusoroi, pamusoroi. Takumbira kuti timbosuduruka zvishoma vazhinji. Timbouya nambuya vachiisa ruva ravo reValentine. Tovatorawo pikicha yakanaka. Handiti vamwe tichatora namapikicha ava kufamba kunovanetsa nhai. Tisavapiringishe. Aha, tirangarirwe. Amen. Valentine. Anotora torai vabatsirei kugadzira.